baba vakararama makore akawanda kudaro vakaona vana vazukuru nevazukururwi. Ndechipi chimwe chipo chaunozoda semwana kana ukatasa mubereki? Amufungire kuti ukatadza kutenda ipapo zvikomborero zvinodzokera kwazvakabva. Aufungire kuti ukatadza kuti Mwari makaita ino nguva yamakatipa nababa kuti 88 years tikatadza kuti maita basa. Hativharire minamato mimwe yese yatinona. Tiende kuchikoro, tive neupenyu hwakanaka. Because deti chavainyanya kugara nevo vachikudza chekuti vanangu education is the cornerstone. Daddy was very supportive of Prayzah from day one. Achangotanga kuridza mbira ari kuchikoro, aitoya achitoma practice pamba, and Daddy semunhu anga ari supportive. Amana kanomboitawo musi. And business people also attended the funeral. Chimwe chinozofadzawo ndechekuti you can see kuti munhu anofarwa nevanhu. That means kuti mukufarwa ikoko unenge uchibatawo vanhu zvakanaka. I think uwandu hwese huriko nekuti even church chacha inokusapota. Zvangondifadza mawedzi anokwanisa kungovasira ndeyekuti rufu inzira yedu tese. Zvakakosha mazwi ataurwa ese kubva kuna mambo ataurwa naiye mukudzi. Nongoti kubatana kwakasimba ende ngatingokurudziranei kuti ndinongokurudzira mhuri yekwaMukombe kuti nguva yatiri nguva inorwadza, nguva inorema, but kuita kwaMwari, kuda kwaMwari. So life goes on. Ngatirambe takasimba tive netariro, but tichitenda kuti baba vakasiyawo vadyara imhodzi yokuti zita rokuti Mukombe riregedze kufa. Ratiri kuona the whole world iri kuteerera zvakabva pana baba. Saka even kuzorora kwababa vanofaravo nokuti David asati afa anoti kuna Solomon ndazvitadza hangu asiwo uchazvikona. Tine urombo tarasikirwa